Rukariro urorangu rusimbire kuna Kristu andinawiri nemunu asimuzitara Jesu dinamira kuna Jesu dieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu kuti awi kwangedima tsitsi dzake ndogarira mume pahuru yesimba ruwako rwake ndobata ndinomira kuna Jesu dieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu chirangano chake icho nechitidzo chero paro zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu dieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire na Jesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu dieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu ndinomira kuna Jesu dieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu Opfumaindi fambenemi sezakaita inoki mubateru wakorwangu titaulirane kana nzira yoshaikwa divume indifamenemi andingambo fambindeka irudutuliri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa nondiedza ese aya matambudzo tenzivumaindi famenemi kutimandi pazororo sepasizi zinowanando inozofamba nekushinga notakura muchinjiko dakara ndione Zioni tenzivumaindi fambenemi dakara ndione Zioni tenzivumaindi fambenemi dakara ndione Zioni tenzivumaindi fambenemi dakara ndione Zioni tenzivumaindi fambenemi. Muzora nasi toda kupinda zvakare munguva yekunamata. Asi kana taka zvicherechedza mazuva atiri kurarama mazuva akaipa kwazvo kwazvo. Zvichibva zvawedzerwa nekuda kwemamiriro ekunze, nekuda kwedenda riri pakati pedu,
zvizhinji zvaitiwanisa cheuviri hazvichabatiki. Masitoro mazhinji ataiva nawo iye zvino akavhara. Misika yaitengeswa madimasi yakanzi ngaimbomira nekuda kwedenda riri pakati pedu. Vanga vari kumabasa vazhinji makambani akambomira nekuda kwedenda riri pakati pedu. Zvizhinji zviri kuitika hatichazivi kuti ramangwana richazovei. Hatizivi pachabva sadza ramangwana. Hatizivi shuga ichabvepi. Hatizivi rendi ichabvepi. Hatizivi kwekutarira iko zvino kuti ramangwana redu richazovei. Asi ndinowana tariro kubva mushoko raMwari. Shoko raMwari ndo rinotizivisa kuti Mwari ndiye utiziro hwedu. Mwari ndiye chengeti wedu. Saka kunyangwe zvooma sei, Mwari ndiye anotichengeta. Pano vaFilipi inonyora ichiti pana chapter 4 verse ya 19. Zvino Mwari wangu uchazadzisa kushayiwa kwenyu kwose pafuma yake mukubwinya muna Kristu Jesu. Ndiye achazadzisa kushayiwa kwedu kwose. Patiri kutsvaga mafuta ekubikisa muriwo, Mwari achaprovida zvose zvinodiwa. Panodiwa zvose mari dzekuenda kuchipatara, Mwari achaprovida zvose zvinodiwa. Ndinorangarira David achinyora achiti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Zvikanzi anondigadzirira tafura pamberi pevadzivisi vangu. Regai ndikudzei hama vadikani. Zvingaoma, zvinganetsa, zvingarema, tigoshaya kuti richazovei pane ramangwana. Asi regai ndikusiyirei shoko rine tariro. Mwari wedu uchasupply all our needs. Zvose zvatinoda, all I have needed, He has provided. Haazotisiya tiri tega. Mazuva akaipa, zvinhu zvakaoma. Asi regai ndikusiyirei tariro iyi. Mwari wedu haafi akatisiya tiri tega. Varipo vanotsvaga mabasa, toda kunamata kuti Mwari atibatsire. Varipo vane mabhizinisi nemakambani nemisika yemuriwo, toda kunamata kuti Mwari atibatsire. Pane vanotsvaga mari dzeschool fees, toda kuti Mwari vatibatsire. Hatizivi, vazhinji tine zvidiso zvokuti Mwari akomborere mabasa edu emaoko. Mwari wedu achanzwa minamato yedu. Mufundisi, namatirai vana vaMwari. Ngatinamate Baba wedu vari kudenga, muzita raJesu tinotendai nekuti muri Mwari. Isusu tiri vanhu basa emaoko, musiki mosiya tichizviraramira toga, asi you are involved in our lives. You are involved in our daily affairs. Umwe naumwe napaari izvozvi nechiri kushayikwa mukati meupenyu hwake, Mwari munoziva, ende Mwari muchazadzisa. Tinofanira kuziva kubva mushoko renyu kuti pane pfuma yamunotora pairi isingaperi isingapwi, pfuma isinganzi hakuchina yamunopa vana venyu kubva pairi. Vamwe vanotsvaka mari kuti kudzidzwe mazuva ano maonline akawandisa aya. Vamwe vanotsvakawo mari kuti vaendese kuzvipatara vawane mapiritsi. Vamwe vanotsvaka mari yekuti vaise kudya patafura vana vararame. Mwari imi munoprovida. Makati sirivheri nendarama ndezvenyu. Shoko renyu ratisimbisa kuti tidzoke kwamuri. Tipei kutenda nekumirira nguva yenyu. Tibatsirei Mwari, musatendera muvengi unongedzera kwamuri achiti Mwari wenyu wakanyarara. Tsvagai dzimwe nzira, asi timirire kwamuri mumazuva ose ekurarama kwedu. Umwe naumwe nepaari kutsvaka, umwe naumwe achikumbira pamuri pamunamato iwo uno. Isu patiri kunamata tinotoziva kuti vanhu venyu mumwoyo yavo vari kutaura nemi. Inzwaiwo kuchema kwedu tose, mutiripire zvakatiringana, zita renyu risatukwa. Pavanotiona tichifamba, vazive kuti tinonamata Mwari mupenyu. Tiitirei zvakanaka Mwari, nekuti munotida. Kana makatipa Jesu, hamungatinyimi zvinhu zvapano pasi zvichapfuura. Tinokutendai nekuti matinzwa. Itai kuti shoko rataverengerwa rirarame mukati meupenyu hwedu, tigopupura nekusimbisawo vamwe vachasvikawo muzvimiro zveupenyu zvamunenge matiburitsa mazviri. Uyu ndo munamato wedu muzita raJesu akatifira pamuchinjikwa akamuka. Amen. Amen. Kwaziwai vana vaMwari, tiri kuenderera mberi nevhiki remunamato. Tiripo pana Luke chapter 18 tichitsvaga zvidzidzo zvine chekuita neupenyu hwedu hwekunamata. Saka tichaverenga Luke chapter 18 verse 1 kusvika paverse 7. Zvino wakavavudza mufananidzo wokuti vanofanira kunyengetera nguva dzose vasingarashi moyo. Akati, mune rimwe guta makanga muno mumwe mutongi wakanga asingatyi Mwari kana kuva nehanya nomunhu. Zvino kwakanga kune chirikadzi muguta iroro
yairamba ichiuya kwaari ichiti, ndiruramisire kumuvengi wangu. Iye akamboramba nguva, asi pashure akati mumwoyo make, kunyangwe ndisingatyi Mwari kana kuva nehanya nomunhu, iyi chirikadzi zvainonditambudza ndichairuramisira kuti irege kuzouya pashure indirove kumeso. Ishe akati, ko zvino Mwari haangaruramisiri vakasanangurwa vake vanodanidzira kwaari masikati nousiku, kunyangwe achinonoka pamusoro pavo here? Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, tinokutendai. Taurai nesu kubudikidza naMweya Mutsvene, tikunzwei kaviri muzita raJesu. Amen. Kana maa muchititevera, muchanzwa kutsanangurwa kweshirikadzi iyi. Inonzi shirikadzi yaiuya mazuva mazhinji ichitenderera patende remutongi. Akabva apa akaenda kune imwe nzvimbo. Yaiuya paabva youdzwa kuti aenda kwakati, yomutevera, yosvika kuya yonzi chinja pfungwa azoenda kune imwe nyaya iri nani, yomutevera ikoko mazuva mazhinji. Shirikadzi ichiita izvi kusvika mutongi azoti ndaneta. Saka mutongi ati ndaneta nekuti yanyanya shirikadzi iyi. Toda kuti muteerere zvataura vhesi. Vhesi rati iye akamboramba nguva. Zvoreva kuti wakatora nguva yake. Kana mukateerera vhesi zvarataura, raenderera mberi rikati, kunyangwe ndisingatyi Mwari kana kuva nehanya nomunhu, iyi shirikadzi yanditambudza, yashupa. Shirikadzi ndaneta, mdhani, handichadi. Saka zvoreva kuti shirikadzi yaiuya nesimba, ende yaisanyarara kusvika mambo vapeta tende vakabvapo. Saka izvi zviri kungotiburitsira pachena kuti nguva yarefu. Ukaverenga Bhaibheri zvakanaka, hanzi zvandakuitira izvi handi kuti shirikadzi iruramisirwe ba, handi kuti shirikadzi ifare, asi hanzi yandirova kumeso. Ukariverenga vhesi racho zvakanaka, kunonzi yaishungurudza zvekuti zvaifananidzwa nekuti warohwa chibhakera pasi peziso ukasara neblack eye. Ukaverenga vara racho muchiGreek, ndo zvarinoreva kuti you are being patched under the eye. Ende zvokuti paunorohwa chibhakera pasi peziso, ziso rosviba. Saka ari kuedza kutsanangura munyori kamunetsero kaiita mai, asi pakutsanangura kamunetsero ari kuburitsa nguva yakatorwa nemutongi until he addressed this issue. Mubvunzo woti, ndo zviri Mwari wedu here? Anomirira here kuti timurove zvibhakera? Ndo zviri Mwari wedu here? Anomira here kusvika audza ngirozi kuti ndatambura mani nevanhu ava? Ndo zviri Mwari wedu here? Anomirira here kuti tirambe tichimutevera? Is God as unjust as this unjust judge? Ndo zviri Mwari here? Mubvunzo wandinawo, pane munhu akanditeerera who relates to what I'm talking about. Vakaenda musi wavapuhwa mbama yekutanga nemurume wavo, vakaenda kuprayer band, vakanamata pamusoro penyaya iyoyo. Asi musi wavakadzoka, vakasvika mbama yashanduka chibhakera. Ndobva vadzokera kuprayer band. Pavakadzoka, vakasvika mapoto apanze. Ndobva vamatora vakamadzorera. Vakadzokera kuprayer band, vakatokota vhesi yekuti Mwari imimi makati tibhedhenure tsamba dzedu pamberi penyu. But the more she prayed, the more difficult the situation became. Saka Mwari ari kudawo here kuti zvirwadze? Ndiye here Mwari uyu anoti baba vatambura nekuchengeta mhuri? Pese pavawana kapisi Job, mari yacho havapiwi. Pavazopiwa mari yacho, vanopiwa yarohwa neinflation. Pamberi pevana vavo havana musoro. Ndo zviri Mwari here? Zvandiri kutaura ndezvizvi mufundisi. Ende ndoda varume pamuchauya panapa, help me to understand. How can you help me? Nekuti pandakanamatira mai vangu kuti vapore, patakazoenda kuchipatara ndichitarisira kuti mishina isha
denda yekenza yakanobata BP pamusoro pekenza. I want you to explain kuti zvinofamba sei. Mwari haana kururama sei asiri kutendera nyaya idzi dzipere. Is God unjust? Ndoda kuti munditsanangurire varume, because mubvunzo uyu uri kurarama muupenyu hwangu. Pandinombozvifunga ndinoti pandinoenda kuprabhe ndikekupedzisira ndoti Mwari, if you don't deal with this issue I'm done. I think zvechikristu zvaramba. Ndine adresi yen'anga. Pane munhu atori nefone number yemuprofita mupesi make, ane adresi yen'anga, ane bhenguru, haasati aripfeka hake, asi ririmo. Akamirira kupa Mwari one last chance, and if God fails that person anomuka ane bhenguru mumaoko mangwana. Tine mubvunzo, Mwari haana kururama here? Sei zvichitora nguva? Chii chiri kuitika? Tiri kunamata, varume mataura namatai, ndo zvatiri kuita. Mwari haana here kururama? Uyu mubvunzo unoda kuti unyatsodzikisa ndangariro, ufunganye pamusoro pawo. Nokuti mufundisi zvabva kutaura zvinhu zviri kutoraramika. Kune anamata kwemakore 20, vamwe 30, vamwe 6, vamwe 2. But mhinduro yoita sei sipo. Mubvunzo wabvunzwa, Mwari haana kururama here semutongi uyu wataona? Asi mufundisi, mira ndikasike kupindura. Mwari wedu haasi munhu. Nekuti anoti ndakaramba ndakanyarara. Iwe ukafunga kuti ndakafanana newe. But Mwari haasi munhu. Rava verse. Zvirevo 15. Verse ya 29. Jehovha uri kure nevakaipa. Mira. Jehovha ari kure nevakaipa. It is dangerous kuti Mwari adaire munamato wemunhu akaipa. Okay. Because dai Mwari aidaira munamato wemunhu akaipa, nebhasikoro upombwa waita hunonhuhwa maraini. Saka dai Mwari aidaira munamato wako wemota, waishungurudza vana vangani wane mota. Iwe nebhasikoro raini rese raneta newe. Saka it's a dangerous thing. Kuti Mwari adaire munamato wemunhu akaipa. Pedzisa verse. Asi unonzwa munyengetero wevakarurama. Saka Mwari haana kufanana nemutongi uyu asina kururama. Mwari akarurama. Imbotarisa upenyu hwako. Just look at your life. Zvingani zvitsvene zvaunoita neupenyu hwako. Saka pauri kukumbira zvakafanana nemwana mudiki anoti dedi ndakura ndakudawo mota yangu, asi gumba risati rakutosvika kuaccelerator ndinokupirei mota. You are dangerous ndikakupa mota. Saka Mwari ari kure nevasina kururama. But chinzwa vhesi rapera richiti asi anonzwa kunyengetera kweavo vakarurama. Ndoda kutozobata mapisarema 145. Ndo yatichavhara nayo 145 vhesi ya 18 kusvika 19. Mwari ngaavongwe nekuti anonzwa minamato yavo vakarurama. Vakarurama vakamboita sei? Vakarurama number 1 ndo vanoita kuda kwaMwari. Number 2 vanochengeta shoko rake. Number 3 vakaviga shoko raMwari muhana dzavo kuti varege kumutadzira. Saka maziso aMwari ukaverenga Proverbs 15 verse 3, maziso aMwari ari panyika kutarira vane njere vanoita kuda kwake. Iwe kana uine danga rako remombe uchiziva kuti white ndo inorima, black haana, black kana kutopinzwa pajoke haadi, iwe unofunga kuti white ziso rako rinenge riri pana white, because white ndo inorima. Saka naMwariwo maziso ake nenzeve yake yakarerekera pamusoro peavo vakarurama. So God is not unjust, but he's a just God. Praise God for Jesus. Nekuti dai Jesu aidaira minamato yakasarurama, dai nhasi nyika iri mudambudziko.
but God pays attention. But change your mind. Mapisarema 145 verse 18 inoti kudirava Jehovha uri pedyo Jehovha ari pedyo vose vanodana kwaari na vose vanodana kwamira ari pedyo kune vose vanodana kwaari nyangwe iwe akaipa iwe ari pedyo kana ukadana kwaari zvikanzi anoita sei vose vanodana kwaari nezvokwadi kana ukadana kwaari uine chokwadi mumwoyo usatape Mwari mukanwa Mwari haana saizi newe kuti ungamutape mukanwa Mwari ndokumbirawo kuti mundikomborere asi mumwoyo uri kufunga small house uri kutoti akupe mota kuti uzoenda kwamai Janet haatapwe mukanwa Mwari asi kune avo vose vanorevesa mumwoyo ari pedyo navo saka do not be fooled. Shirikadzi yakachemera kuna mutongi asina kururama asingatyi Mwari asina hanya nevanhu but Mwari ngaavongwe tina Mwari ane hanya ari pedo neavo vanodana kwaari but condition ndei vanorevesa vane chokwadi mumwoyo usadane kuna Mwari kana usati wada kusiya chivi but kana uri kuti ndakuda I'm sick and tired and sick Mwari apedyo newe. Come on. Yes, mfundisi. Saka zoreva kuti tine vamwe vanhu vari kuramba vachidaidza but Mwari wacho haasati apindura asi ivo nyaya dzavo dzakanaka naMwari saka todii navo because mufundisi manditsanangurira vari kunamata vakanzi avo Mwari haanzwi mhaka ndeyeyi nemhaka yeukama hwavo kuti havana ukama ko ava vane ukama avo anamata kwenguva refu but Mwari akuita sekuti wakanyarara saka ndorega here mfundisi kunamata minduro ndeyekuti ramba uchinyengetera ukaiverenga nyaya yacho vaTesalonika yokutanga chapter 5 verse 17 inotsimbirira nyaya iyoyo kana usati wazviwana ramba uchinyengetera nozva Jesu achitsanangura nyaya yemudzimai uyu mfundisi ndoda kuti undiverengere vhesi ya 37 Luke chapter 17 verse ya 37 uchaona ndo paakangobva achibva apinda muchapter 18 verenga And they answered and said to him, Yes. Where, Lord? Yes. So he said to them, Yes. Wherever the body is, Yes. eagles, there will be gathered saka together. ukatarisa vhesi iyi mfundisi vhesi ya 37 nechapter 18 pane ukama hwegroves neruoko a hand in glove relationship pakati pevhesi 37 nechapter 18 nemhaka yeyu Jesu ari kuratidza pfungwa yakakosha ari kuti panapa zvinogona kuitika kuti nyika ikava nezvitunha zvakawanda zvikatanga kunhuhwa makunguo anouya achidya zvitunha zvaora saka panapa pfungwa yaari kuburitsa ndeyekuti kana vanhu vakamira kunamata vakafanana nevanhu vari kurarama munyika iri kunhuhwa zvitunha vari kufema mhepo yakaipa nemhaka yeyi vari kufema mhepo yezvitunha but avo vanenge vachinamata musituation nezvitunha zvinonhuhwa vari kufema mhepo yekumusoro kudenga saka pane need yechengetedzo yekuramba tichinamata mhaka ndeyeyi tararama munguva yanhuhwa zvitunha mfundisi nyika ino iyi yanhuhwa zvitunha yakutsvaka vanonamata kuti vafeme mhepo yekumusoro kudenga ndo zviri kutaurwa panapa nevhesi zvikanzi saka nyange zvikaoma zvakadii Jesu ari kuti rambai muchinyengetera rambai muchinyengetera musaneta saka zvazviri kureva ndezvekuti mukangorega kunyengetera muchaneta saka ipfungwa yakakosha iyoyoyo murandakadzi achitaura pane imwe nhambo mufundisi anotoburitsa pfungwa yakakosha anotiko ndakaradzwa vision mudenga ndakaona vision yekudenga ndiri kudenga zvikanzi ndakaona yainge storehouse zvikanzi ndakatarisa mukati ndobva ndaona yakaita zvinhu zvaiita sezvakarongedzwa zvikanzi ndakabvunza ndikati zvinhu izvi ndezvei zvikanzi munyengetero yevanhu yakanga yapindurwa but ngirozi payakadzika yakawana vanhu vabva panzvimbo vanhu vangani nhasi vanoti vakati namatei vobva vatobva panzvimbo havatori nguva vachiramba vachinamata
saka pana vanhu tiri kudzidza pfungwa yakakosha, rambai muchinyengetera. Zvinomborevei kana chinzi rambai muchinyengetera? Pari kumbonzi kudini pfungwa yacho? Haisi nyaya yerepetition kunamata, nekuti nyaya iyo yakatorambiwa kare nemudzidzisi Jesu achidzidzisa muna Mateyo chapter 6 verse 5 to 15. Akaramba nyaya yekungodzokorodza. Kune vanhu vane tsika yekungodzokorodza, oh my God, oh my God, oh my God. Jesu akazviramba, musangotaura manzwi asina maturo. But paari kuti rambai muchinyengetera, ari kuti raramai munamato. Saka upenyu nekamafambiro kanenge kari munamato. Imwe nguva muramba achitsanangura, anoti kamufemero katinoita hatimbofungi kuti tiri kufema, ndo kamuraramiro kemunamato katinofana kuita. Kunyura mumunamato. Saka ndo pfungwa yakakosha. But patinenge tichinamata, ndinofarira wito iyi yairamba ichindawo kwa mambo. Yaisawo effort. Dei yakangogara kumba ichingoti ndichanamata ndiri mupazi chaita. Pane panotsvaka munamato. Pane panotsvaka effort yako iwewe. Pauri kunamata kuti murume agara pamba, gezawo. Pane tsvakwa kugeza. Patipindurawo nemunamato, zvobva zvasangana pamwe chete. Effort yako ichiwanikwa. Pauri kutsvakawo basa, usangonamata uri kumba, endawo unokanda maCV. Panotsvakwa effort. Mwari pane zvaanotarisira tiite zvinogonekwa nemunhu. Mwari anoti itai, iye oita zvamusingagoni. Ndosaka parufu rwaRazaro anoti dombo riripo, but bvisai dombo, makande ndimarisa. Saka zvokubvisa dombo munozvigona, chamusingagoni kumutsa, saka indokumutsirai. Imuchabvisa dombo indomutsa. Saka nanhasi Mwari ndo zvaari kutsvaka, zvamunogona itai. Kana musingakwanisi kuwarira machira, waridzai machira zvakanaka, gonai kubika. Kana zvadaro Mwari wonyevenutsa mwoyo wemurume ogara pamba. Saka rambai muchinyengetera mfundisi. Ndo pfungwa iri kutaurwa, but katamba chinyengetera zvozovei mfundisi. Mubvunzo uchiripo kuti Mwari wedu haana kururama here? Zvaari kusiya nyaya dzedu nemhaka dzedu dzisati dzatambwa, dzisati dzapera. Mubvunzo uchiripo uyu. Mwari wedu haana kururama here? Zvikai aiwaka unokurumidza kupindura yevasanangurwa, asi mubvunzo uchipo. Kune vasanangurwa vachakamirira nyaya dzavo. Pane vasanangurwa vasati vapindurwa minamato yavo. Pane vasanangurwa vane mhaka dzavo dzisati dzatambwa. Saka mubvunzo wekuti Mwari wakarurama uchipo here? Pane vasiri kubva kumaprayer band vakavimbika zvegumi nezvipo vanodzorera zvose zvinodikwana neshoko raMwari. Vari kurwa kuzvirarama mumweya nemuzvokwadi, asi minamato haisati yapindurwa. Hatisati taona mhinduro dzacho. Mabhokisi amataura mufundisi hatisati tawana. Mubvunzo uchiripo. Mwari haana kururama here? Ndafarira pane pfungwa inobva yabuda pavhesi ya8 zvikanzi ndinoti kwamuri uchakurumidza kuvaruramisira. Asi makurumidza papi nai Mwari? Hatisi kuona kukurumidza kwenyu Mwari. Zvatakangomirira wani paminamato yedu, tingoripo wani pamabvi nai Mwari. Ko munorevei kana muchiti muchakurumidza? Rechirungu robva rati speedily. Where is the speed, oh Lord? Speed iripi Mwari zvatakangomirira? 10 years tiri kunamatira mwana hapo. Where is the speed, oh Lord? Ndaane makore nchitsvaga basa. Where is the speed, oh Lord? Kukurumidza kwenyu kuri papi nai Mwari? Takwangwaya tatambura nenhamo, ndingori panhovo muchipatara, ndichingorimo 3 months ndakaadmitwa. Where is the speed, oh Lord? Kukurumidza kwenyu kuri papi nai Mwari? Regai nditaure nemunhu akamirira kwenguva refu. I know you have been waiting for so long. Wakamirira nguva yakareba. Uri kubvunza Mwari, ko zvandakarurama wani? Imi Mwari mati imi hamuna kufanana nemutongi uyu. You are a just God. I am the elect. Where is the speed, oh Lord? Rega ndikuudze,
pose patinotanga kunamata munhu waMwari kana akanyarara, it does not mean no activity from God, but it reflects that God is preparing for your response. God is busy in preparation for your response. Akatotanga kufambisa tsoro zenyaya yako. Bobo ribudi tsoro ichangotanga. Bobo rinobuda pamberi apo. Ndo zvinoita tsoro yaMwari. Kana pawakatanga kunamata, Mwari anotanga kufambisa tsoro, achifambisa vanhu, achisa vanhu nema peace in position so that your prayer is answered. Lorangarira vana vaIsraeri vari muutapwa munyika yeEgipita, vachichema, vachikanyiswa zvidhina neuswa, varimo vachichema, danidzira kuti nhai Mwari tenzi kozova rini, kusvikira rini, where is the speed, oh Lord? Chavasina kuziva ndechekuti kubva mugore ravakatanga kuchema, Mozisi akazvarwa ariko, aiva mutsanga, Mwari achigadzira nyaya yake, aiva murwizi, Mwari vachigadzira nyaya yavo, vakaiswa mubhasikiti, Mwari vachigadzira nyaya yavo, but pavaichema vaisaziva kuti Mwari watotanga kugadzirisa nyaya. Speedily Mwari anga achigadzirisa nyaya. Chikomana Mose chichitorwa chichienda mumba maFarao, havana kuziva kuti Mwari ari kugadzirisa nyaya. Mwari atopinda paprogram. 20 years mukomana achikura, achidzidza ari mumba maFarao, havana kuziva kuti mukuru ari kugadzirisa nyaya. Moses 40 years otombodzingwa kudzokera kunyika yekwavo kuHorebhu, Mwari achigadzirisa nyaya, vachimudzidzisa kubva pakufudzwa kwemakwai, vachimudzidzisa Mose unyoro. VaIsraeri havana kuziva kuti speedily Mwari ari kugadzirisa nyaya, Mwari ari kururamisira nyaya. 80 years Mose achisangana naMwari mugwenzi rinopfuta, vakanga vasipo vaIsraeri, havana kuziva kuti tsoro yava pedo nekubuda Bhobha. Handizivi nyaya yako hanzvadzi, handizivi nyaya yenyu mukoma, but chandoziva kune vakarurama unoruramisira nekukurumidza. So you may not see what is happening, but something is happening. Unogona kusaona zviri kurongwa naMwari, but kubva pawakatanga kunamata pane zvanga zvichitoitika, pane vanga vachiswa munzvimbo. Mose anga achifudziswa makwai kuti agone kufudza vana vaIsraeri. 80 years later Moses appears. Zvikanzi ndauya kuzokudzikinurai vanhu vekwangu, yanguva yekuenda kumusha. It's time to go home. And yes, time to go home is coming. Ichasvika nguva yekupindura kwemunamato wako. Mwari paachatinyurura mungetani dzakatibata, ngetani dzeutano, Mwari achatikatanura. One day it will be your testimony kuti Mwari akandinyurura pandandanyura. One day it will be your testimony. 10 years waiting, Mwari achapindura munamato. Tsoro dziri kufamba. So while you wait, rangarira. Stay in the position. Stay in the right place. Mwari anokurumidza. Speedily. Ndo mabhoksi aya anozoshayikwa varidzi vavo. Mwari auya kuzodeliver. Why? We cannot see that God is in action. We cannot see God is moving at high speed, waiting for you to be in the right place. Toda kunamata. Pane akupererwa netariro, ari kubvunza kuti nhai Mwari makarurama here, onai nyaya yangu yagara nguva refu. Asi toda kunamata, tati Mwari akatotanga kugadzirisa nyaya yako kare, Mwari akatotanga kufambisa mapisi kahari. Nyaya yako mhinduro iripo, ramba wakamira panzvimbo. Uruti Mwari ndibatsirei, help me to stand firm and stay in the position as I wait for my blessings. Buddhists, come and pray for the saints who have been waiting for so long. Assure them that God is moving the pieces for them. Let us pray. Baba yedu wekudenga, toda kutendai nekuti muri Mwari vakarurama. Toda kutenda neshoko rauya nenguva yakafanira. Kunasisa vangavamirira vachingoti ko Mwari kuchangobva rini, vakanamata asi zvaita sekuti zvanonoka muchati wanonoka. Vaita henyu matikuritsira pachena kuti aiwa nyaya dzacho dziri kubikwa, imi Mwari muri kutigadzirisa. Kuna mai avo, kuna baba avo, nguva yareba vakamirira chipo chemwana. Vari kuti saka Mwari hamuna hanya here, vanga vakutosvika pakuneta, asi toda kutendai neshoko renyu resumudziro. Ngatiburitsira pachena kuti pane zvamuri kubika zvakatinakira, zvakatifanira. Kune mukomana uyo ari kutsvaka basa, asi sava ane nguva atsvaka basa. Kune
kunenherera idzo dzinochema. Noti saka Mwari muri kupi? Shoko renyu rakati muri baba venherera. Ko zvatongotambura muri kupi? Maita basa Mwari matiburitsira pachena. Muri kugadzirisa nyaya dzedu. Takutendai nokuti muri Mwari wekubva munamato. Iyo taburitsirwa pachena nhasi kuti dzimwe dzenguri kusasvika kwemunamato yedu imhaka yezvitema zvedu. Tibatsireiwo titize chitema nemhangwa dzacho tonamira pamuri. Imi Mwari muvashamwari yedu. Patinotaura totaura nemi seshamwari. Zvaitwa zvapera matipindura. Vakuuya toenda kumusha. Tonamata muzita raJesu akarwa pamuchinjiko. Amen.